Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaziri kupisa, ziri kutendera pa social media. Prophet wedu panga naye by Beth Passion Java. Vane ma pictures avari kutendera pa social media. Vari kuratidza kuti vanorwara. Vamwe vanhu vadedzera kuti chirwere chavo chegwembe. Vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa chirwere chacho chelula lula. Munongoziva mega prophet wedu panga naye vanofarira lula lula too much. Munongoziva munhu ane mari. Vane mbiri yekuzikanwa nekumitisa. Vanhu vachiramba nhumbu dzavo nhumbu dzacho vamwe vanhu vadedza kuti aiwa chirwere chavakatora kuna ED chirwere chavakatora kuna DJ Towers chirwere chavakatora kuna DJ kuna Somizi munongoziva mega vanhu vanodedza kuti Passion Java panganai anenge anoita zvokukwirana nevarume handizigadzina kuti kudi asi mapictures aripo pa social media ari kutenderera vamwe vanhu vafara vamwe vanhu vafane kuseka vakadedzera vakati pfepfepfe nechirwere chake chegwembe vamwe vanhu vadedzera kuti chirwere chakachitora kuZANPF ZANPF ndo inozikanwa nezvirwere zvakadai sowanzi kupanenge vachiti vari kuenda kumarali kumapati vanenge vachifamba vachikwirana nevakadzi vanhu vasikana nevanhu koko kumarali koko saka ndizi guys kuti munoti kudi asisi kana takatarisa tutongoona kuti apa something is wrong sapa prophet vedu vanenge vari kurwara vari kurwarisa vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa ngavaende kuchipatara vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa ngavazvirapeka sezvo vari prophet vamwe vanhu vadedzera kuti munhu ane mari akaita saprofet anotadza kugeza ndivana Tom Jones ola vanga vachidedzera kuti kwanga achitadza nei kuti atsvage medication kuti agadzirise chirwere chacho kana kuti ongogezawo munhu akaita sapanganai so guys handisi kuti munoti kudi thank you so much guys for whatever you are doing to our channel it's much appreciated please don't jump our aids like our video squitra kuti video redu rende kure guys it means a lot zvese zviri kuitika pachannel yedu is not kuti tiswe asi munoita kuti zvibudire saka tinongokutendai tongotirambai muchiti supportawo muchititirawo zvakanaka muchilike mavideos edu thank you so much guys ndonyaya yanga tauya nayo nyaya ya prophet vedu venhema Passion Java panganai by Beth vanotenderera for wrong reasons pa social media.